I don't want peace. I want problems always. What it be this? Jesus. Kune hotimba. Chiko chamurikuita ipa papa iwe. Eh? Ndiano unayo? Oi, ishamwari yangu. Ado dzisenzeni. Sachibva ipapo uende kwaurikuenda. Siyana nesu iyo kudeko. Usiyana newo kuti kudiko kwa kunditaura iko kwewe. Eh? Iwe dzimba uri kumbomwa chiko chakabata mako mako. Kwewe musikane uri kuputei. Naimi murikuita iko panapa. Iwe teacher iwe. Ziva zvakabhashike kako kwakabata kekufiu Christ. Plus uda kutoonererwa iwe. Ndonga zungatidze kufiu Christ nezvawakaita izvozvo. Iyo senzeni. Mira. Uona inini musikana uyu. Tinodzidza pachikoro chimwe chete. Todzidza tese pafiu Christ. Sa asiyo Blake manje ka. Kauno kako kengoda chikoro pese pese tange vhovho kadhakwa. Unzo. Ko blazer iri umboridia apa tiri pa holiday. Unokuchita sei kone Blake iyo. Kune dzimbo zvori maskusa akuvhurwa here? Eh? Plus unozozvira registration for November exams. Akavhurwa kusvika musi wa12. Iwo akangotogara ipapo kuti uita zvako zvekudhako. Director Mr. Mchapondo akakona akadai so dzimba ka. Vanokutushira vagokuhundura ndikutokuudza dzimba ramba uita zvauri kuita. Sha. Ati tiri pa holiday here sha. Vanondiundurire chi kuenda tadzi. Ati ndikuitira zvinhu zvacho kumba kwedu. Kodai ndanda zviitira pachikoro kazvainzwisika manje apa ndirumba kwedu sha. Hapana zvaunotombondiita sha. Naiwe dzimba. Nyaya kuti say no to drugs abuse hauskunzwa yatekechere kutaurwa nemunhu wese. Director principal Mr. Muchapundwa vakatotaura chai vakati nyangu pamuenda kudzimba dzenyu ikoko ndakanzonzi maita musikanzwa oro kutora madrugs acho iyayo pamunodzoka kuno kuti tinopedzera namirai muone zvino. Kupedzerwa kudiko kwaunotaura iwewe. Iwe shamwari inini chaiye chai ndiri panapa ndidzidze kuchikoro kwenyu. Saka karavaudza principal vako ivavavo kuti havana zvavanombondiita ini. Vakapedza chikoro kare. Lazini ukundiona ndiri panapa ka I passed English. Zvokuti if I go to UK, even the king chaivo chaivo won't understand my English because it's too deep. Urikunzwa ndakapasa inini history. Zvokutoti even birthday ra grandmother vedu vaivambuya nehanda. I know it. Even Shona ndakapasa futi tsoma nemadimikira una zvaunondudza. Saka gara vafonera principal vako iwe. Jesus. Oh, alright again vafonere. Ani number dzavo ndo dzinoti 0772836420. Ndidzoka number dzavo. Ah, Blake Mira. Mira usafonere druku bira please usadaro not kwadzisa. Ah. Iwe uri kumisire iko musiya fone tiri pa holidays. Sedzerika. Mira ndikudze chokwadi. Ona principal wedu zvakataura ka. Kana vakatoti no to drugs, I no to drugs. Vakati no musikanzwa, no musikanzwa. Saka izvoda kuti tiite apa, ha utachikwadi unotikwadzisa tese, unotundurisa. Hai nena Mr. Mchapondo ndoaziya adida. Blake ndakutokubira usadaro shamwari yako. Ah. Iwe ukutaura chokwadi here dimba. Saka kana wakudaro ka tese tinogona kupinda mawani. Blake sha. Sorry hako usafone sha. Usafone. Ayo handi baba munthu kuti mudhara we hana zvanotita isusu. Ndauradze ndinotopera. Aiyewa sha. Ndingadaro here to our honorable director principal. Very smart and very wise principal. Ndingavadaro here. I was just joking sha. Usafone please. Ndakumbira. Ehe. Iwe musikane wangu chito wakapedza chikoro wakambobuda nemangani. Ho inini ndingandataura paipa wani kuti ndakangopasa 3 chete ndakapasa English history neshona ndakangofoira maths ne science chete kuna iwe kwadi kuyaka ku few Christ you can join form 5 bridging class uchita ma arts or ma commercials uchinyora maths and science you can register exam now ma form machine jika asata tombozara vanhu kuneva vakaita sema form 1 to form 3 nevamwe vachiri kuto da kuto repeat vari kutotora futi. Wow, sure here. Saka ndipeka number dza principal dziyadzi. But please Blake ndikukumbirawo kuti usazotaurira tanchimboita zvemadrugs. Takosiyana nazvo izvanditika dimba. Achera kakomba zvako Blake tikatosvipira kuti phu. Achaite futi. Sati taurira nditi number dzo dzinoti 0772 0772 836 420. Hawaita hako. Iwe dimba chisunge papa tiende kwa. Kasiko sumge papa. Blake ndozononetsera mana. Ndoenda sei kuenda kadhako dera. Sumge papa tiende. Ah alright mira tiende. Ndakadhako disubutsi.
Phil Christ Boarding School Shamva inoti, muri kutsvaga nzvimbo yeboarding yeform 1 kusvika form 6 yegore rino here, kana kuti muri kutsvaga nzvimbo yeform 1 yegore rinouya. Phil Christ Boarding School yemushamva inokubatsirai nenzvimbo yamuri kuda. Kune vana vaye vakanyora form 4 vakabuda nemasubjects matatu zvichikwira, asi vasina havo kupasa maths ne science. Vanokwanisa kuita A level form 5 vachizonyorera O level maths ne science dzavo. Vanenge vachiitiswa ma free extra lessons kana kuti ma free bridging lessons masikati, manheru nema weekends. Pasina mumwe mubhadharo unodiwa sezvo vanenge vakabhadhara fees ye form 5 yavo. Vaye vakafoira all level zvachose vanogona kudzokorora form 3 kana form 4 zvakare vari pa boarding school ipapa mushamva imomo. Phone nai pa number dzinoti 0772 836 420. Mutaure na director principal vamuchapondwa. Phil Christ Hill, ndicho chikoro.